Country where no twilight shadows deepen, unending day where night will never be, a city where no storm clouds ever gather. This is just what heaven means to me. What will it be when we get over yonder to join the throng upon the glassy sea? We'll greet our loved ones and crown Christ forever. This is just what heaven means to me. And when at last we see the face of Jesus, before whose image other loves all flee, and when they crown him Lord of all, I'll be there. This is just what heaven means to me. What will it be when we get over yonder to join the throng upon the glassy sea? We'll greet our loved ones and crown Christ forever. This is just what heaven means to me. We'll greet our loved ones and crown Christ forever. This is just what heaven means to me. And when at last we see the face of Jesus, before whose image other loves all flee, and when they crown him Lord of all, I'll be there. This is just what heaven means to me. What will it be when we get over yonder to join? Is just what heaven means to me. This is just what heaven means to me. This is just what heaven means to me. And when at last we see the face of Jesus, before whose image other loves all flee, and when they crown him Lord of all, I'll be there. This is just what heaven means to me. What will it be when we get over yonder to join? Yeah.
zvinoregwa zvinonaka zvinoregwa tinega titange sevhisi yedu zvinonaka zvinoregwa mazvita nekuimba kwakanaka munguva ino yatakuda kutanga sevhisi yedu tiri kuti pamusoroi sabhuku wenzvimbo ino pamusoroi mhuri yekwagore dema pamusoroi vanasekuru vose tinoda kukutendai nekunge muri pano tichichema tiri pamwe chete saka nguva ino yatida kuti tisimuke tisangane pahymn 4 titange sevhisi yedu. Takamira kudaro tisangane pachitendo chevapostori pamwe chete tichiti ndinotenda kuna Mwari Baba une masimba ese musiki wedenga nepasi nekuna Jesu Kristu mwana wake wakabarwa ega tenzi wedu wakanambwa ngemweya mutsvene wakabarwa ngemhandara Maria akatamudzwa ndiPonti Piratu akaroverwa akafa akawigwa akamuka mukufa ngemusi wechitatu akakwira kudenga agere paruoko rworudyi rwaMwari Baba une masimba ese uchauya kotonga vapenyu nevakafa. Ndinotenda kune mweya mutsvene chechi tsvene imwe kuwadzana kwakanaka rusununguro rwezvinyangadzo rumuko rwemuviri neupenyu usingaperi. Amen. Tichanzwa munamato kubva kuna Reverend. Radoka zuva garai neni tenzi dimarasi kawo tenzi garai neni panguvaye kurara ino Baba gandikotsekene gaperi handichakuskipa Baba wangu handinana mokana neuro mbone rufo rumbotyisi Baba modima guru garaine i Baba gandi mucha genguwa zesetenzi chena ite tenziwo mune moyo wangu kuyedza guru garaine ni Baba upenyu hwedu ukizisa
rwedu ruchapera pasi, zvese zvepasi zvinotsakatika. Baba murima guru garaine Baba. Pamberi pechigaro chenyu Mwari, mangwanani ano tinouya kunemi. Moyo yedu yakaremerwa, misodzi iri kuverera pamatama kubudikidza ngeumwe wamakabvisa pakati pedu. Tiri kukumbira kusimbiswa nekunyaradzwa. Ndosaka tiri kuti radoka zuva, tenzi garaiwo nesu. Tiri kurarama mukati menyika yakazara nezvakawanda, asi ndipo tanga tiri kudaidzira kuti Mwari, dai tagona isusu wapenyu wasara nhasi tikwanise kukutsvakai misi yese mogadzirisa ukama hwedu pakati pedu nemwi. Kuedza kwenyu kobvisa dima, Baba wedu wekudenga, tiri mukati menyika ino. Ndiri kunamata, ndiri kukumbira kuti Mwari munabvisa kuvarairwa mukati medu sevana wenyu. Tiziwe kuti upenyu hwedu hunopfupisiswa, rufaro rwese ruchapera pasi, asi tigonesei kugadzirira kuzova neupenyu husingaperi munguva iyo inouya, iyo imimi makatigadzirira. Tinoda kukutendai Mwari nekutungamira kwenyu nekuchengeta kwenyu, uko makaita mwana wenyu Barbara munguva yaakararama ari pasi pezuva rino. Ndiri kuda kukutendai Mwari nechikamu cherudo chakaratidzwa nemhuri, kumirawo nemwana wenyu Mwari murwendo rweupenyu, kunyanya nyanya mumazuva ekupedzisira miri yakanga isikuita zvakanaka. Izvozvo zvamakagonesa vana wenyu kuita ngazvivanyaradze nekuvasimbisa. Tipei tariro nechiwimbo nekuziva kuti upenyu hwedu huri mukati memaoko enyu. Rambai muri kutizivisa Mwari kuti hatikwanisi kuwandudza nemuganhu wamunenge makatara pane umwe naumwe. Toda kukukumbira Mwari kunyaradzwa kwakakwana kumhuri yasiwa. Toda kukumbira kunyaradzwa kwakakwana kuhama neshamwari dziri pano. Pasi petakaungana pazuva rinonzi nhasi, Mwari, ndibatsireiwo inini neshamwari dzangu tikwanise kupa upenyu hwedu mukati memaoko enyu. Ndimi mega munokwanisa kutaura nemunhu wemukati, nepo tine kuziva nekunzwisa kuti munhu wemukati ane nharo, asi mimi Jesu wenyasha mukange masvika munoita kuda kwenyu pamusoro peupenyu hwechisikwa chamakasika. Titungamirirei pane program iri pamberi, zvese zvetichaita tizviite tiri panemi. Musatirege tichirasika kubva kune nzira dzenyu. Simbisaiwo rudairo rwedu, simbisaiwo mweya yedu. Ndinoda kunamatira Mwari, umbo huchaitwa ngahutibatsire kusebera patyo nemi, imimi muri mubatsiri wedu. Hakuna rimwe zita rinopinda renyu pasi pano nekudenga. Uye ndimishe madzimambo wamadzimambo wanotonga kubva pakutanga kusvika pakupedzisira. Pindirai mukati meupenyu hwomwenda Mwari panzvimbo ino. Murape kunyangwe nevari kurwara, musimbise kunyangwe nemwoyo yakaneta. Mutitakure kunyangwe panguva ino yekuremerwa, imimi muri kurutivi rwedu. Tangai nesu, musatirega tichitanga tiri tega. Muzita raBaba, reMwanakomana nezita raMweya anoera. Amen. Baba wedu ari kudenga, umambo hwenyu ngahusvike, kuda kwenyu ngakuitwe pasi sekudenga. Mutipeiwo nhasi zvokudya zvemisi yese, mutisunungurewo zvakaipa zvedu, sezvo tinosunungura nezvakaipa kunesu. Musatitungamidze mukurudzirwa, asi mutiponese kubva muzvakaipa, nekuti umambo ndehwenyu, nemasimba, noutumidzo, nokusingaperi. Amen. Mazvita mfundisi nemunamato unodziya. Munguva inoi hatida kusvika munguva yekuchingamidzana. Pandirida kutanga kuchingamidza second lay leader wedu vari pakati pedu, Mai Chimutua. Simukaiti kuchingamidzei. Hakuna zita Zera Jesu kana nekudenga, hakuna rimwe rakadaro zita raMponesi. Tinokuimbira Jesu, titi mupambiri
mazvita awa ndo second lay leader wedu weUnited Methodist wechendambuya seketi. Ngatifare kusimudza maoko mudenga tivachingamidze chiti mauya mazvita nekunge muri pakati pedu. Nguva ino ndakuipa kwamuri mutichingamidzire vari pamberi. Mazvita maimvumi nekutichingamidza. Tiri mweya wekuchingamidzana. Toda kufara kutanga kuchingamidza mhuri yekwagore dema vari vataunganira kuzochema nawo. Mhuri yekwagore dema vasingakwanisi kusimuka vanogona kusimuka, vasingakwanisi simudzai maoko muri pamuri. Tikuchingamidzei. Mwari mubatsiri wedu dakara nazvino mudziviriri munamu mazvita. Tine mhuri yekwagore dema yakauya kukuta yaiti simudze maoko mudenga. Mudenga denga nevibration titi mauya mucheme muine tariro rufu mutemo waMwari. Mazvita tiri mumweya iyoyo toda kufara kuchingamidza mhuri yekwasangarwe vanasekuru vedu vari pakati pedu. Mhuri yekwasangarwe tikukumbira vanasekuru tikuchingamidzei. Ana mbuya variwo pakati pedu mese mungavafara nekusimuka tikuchingamidzei. Mazvita tinawo vari pakati pedu yaiti simudze maoko mudenga. Mudenga denga nevibration titi vanasekuru nana mbuya mauya Mwari vachitiwanira nyasha ticheme tine tariro ndokumusha. Tiri panapa toda kufara kuramba tichichingamidzana. Tina sabhuku vemusha uno vatiri kufara kuda kuchingamidza vari kwavari tisingavatsvagi. Yaiti simudze maoko mudenga titi sabhuku mazvita kunge muri pakati pedu. Toda kufara kuchingamidza machurches ose ari pakati pedu. Yaiti simudze maoko mudenga tingowevha tichi mauya. Toda kufara zvakare kuchingamidza UMC Church. Hatichakumbira seketi yechendambuya nema UMC ese abva kune mativi mana enyika kuti vasimuke tivachingamidze. UMC Church, the hosting circuit. UMC kunge muri pano kuchema nevanhu kwagore dema mazvita kuya kuchema pamwe chete nemhuri nemusha wekwachimutuwa. Yati simudze maoko mudenga. Mudenga denga nevibration titi mauya. Tiri kufara ramfamba imberi nebasa vadikani. Inguva yekuchema tese semachurches ese takabatana uya ticheme pamwe chete kuchema Grand Barbara. Ndakuya kuzochingamidza vari kumberi kuno. Pandoda kufara kuchingamidza leader vedu paloka pano maimvumi. Tina gosa vari pakati pedu yaiti fare kuchingamidza maoko mudenga. Mudenga denga nevibration titi gosa mauya. Tine liturgist vari kuti tungamirira vari zvakare MC mai mapranga. Jesu mazita uya tifarire MC. Tifarire MC maoko mudenga nevibration titi MC mauya. Toda kufara kusimudza baba Mashaya vari pakati pedu. Ndofunga tese tinovaziva takamboshanda nawo mutendambuya seketi vari mufundisi. Yaiti fara kuvasimudza baba Mashaya. Tiri kufara kukusimudzai musangane nevanhu. Ndofunga munovaziva vari mufundisi baba Mashaya. Yaiti simudze maoko mudenga. Mudenga denga nevibration titi waMashaya mauya. Tiri kukufarirai chechi iri kugamuchirai. Sangano rako kwana Greni riri kungokugamuchirai. Tina Rev vari pakati pedu. Rev Mashaure vari kutungamirirawo chendambuya seketi. Atiri kufara kuti mufundisi mungasimuka here tikuchingamidzeiwo. UMC munhu mudenga
UMC munhu mudenga. Munhu mudenga. Munhu mudenga. Munhu mudenga. Ne vibration. Ne vibration. Ne vibration. Murune metera titi musandiri wedu mauya. Mazvita nguva ino ndichadzosera kuna lady vari kutitungamirira maimvumi. Mazvita maiti mutuwa secretary leader wedu nekuchingamidza zvinodziya. Nguva ino itakuda kupinda munguva yehumbo yatiri kuda kufara. Mazvita mubato wechigaro nekutichingamidza. Nditenderei ndichingamidze mufundisi Stefan Chitiyo. Koma Stefani, uyai kunomberi. Mufundisi Chitiyo, fambai muye kunomberi. Fambai muye kunomberi. Mururu kumatenga. Mururu kumatenga. Mururu kumatenga. Mururu kumatenga. Toimba. Toimba. Hallelujah. Hallelujah. Toimba. Hallelujah. Toimba. Toimba. Hallelujah. Toimba. Hallelujah. Toimba. Hallelujah. Regerai ndichingamidze mufundisi Chitiyo, mufundisi wedu kuchikore Mutanda. Simukai mufundisi Chitiyo, tikuchingamidzei. Ndinoziva muri mwana wemuno, asi tinokupai chirembera chenyu. Maoko mudenga. Mudenga denga. Mudenga denga. Mudengesi. Usingadi uchida. Ngativaite kuti mauya. Inini ndakamira panapa. Nditori nekamwana kemunin'ina wangu kasati kasvitsa kana 6 years. Ndichingosvika kanobva kasvika kachiti mufundisi makadini. Kozoti mama but kanenge kati mufundisi makadini. Amen. Ngainipogumira ipapa. Mazvita mufundisi nekutichingamidza mufuni Reverend Chitiyo. Ndakanganwa. Ndandamboisa papozi nepakoma handitika. Ya, nditenderei ndichingamidze weZANU-PF. Tibei wangu waye kuchema kambareri. Kama tiri kuchema kambareri. Kama tiri kuchema. Tibei wangu waye kuchema kambareri. Tiri kuchema kambareri. Kama tiri kuchema. Tibei wangu waye kuchema kambareri. Mazvita ndinoziva pakati pavo pane macheameni, pakati pavo pane machealeti, pakati pavo pane mayouth leaders. Ngativagashirei tichiti mauya. Mazvita nekutichingamidza varivo varidzi venzvimbo yatigere. Munguva inoita kuda kuti tipinde munguva yehumbo yatida kusimudza litegisi wedu, MC wedu hanzi munhu chaiye ndio ataka kusimudza panguva ino kuti atipe humbo. Mai Mapuranga simukai. Mazvita ndiye munhu chaiye watinaye muzuva ranhasi. Ngatimchingamidzei zvakare titi mauya. Nguva ndoipa kwamuri. Jesu waka itenyasha takamoka nganwa wakati chenda akomwana usazota dzezve tiri pano vakoi viro Jesu nechimoka mbiri nekuti hatimbo zivizita rinokunda. Hallelujah.
Tamunguva yehumbo yetine mazita ari pano atoda kufamba nawo. Toda kuti munhu agara akaziwa tiregere kuzomirira nguva. Ameni. Saka towapinda paumbo petichada baba gore dema wari sekuru Makande, mai Wakasangarwe, mai Muomba, tete mai Mombe Shora, hanzvadzi baba Rusiya, mukoma Sisiria Muning'ina Pamera, sekuru Sangarwe, muroora mai Manhunze, Muning'ina Memory, Sahwira wekuHarare, Sahwira wekwachikuwe. Saka taakufamba munhu ogara akagadzirira mwana mai Manhunze. Alright. Saka taakutotanga, taakuda baba gore dema wauye watipe humbo wao sababa. Maita henyu MC. Pamusoro gungano rese riri pano. Ndoda kukutendai mese nekuungana kwamaita. Ndichingotenda kuti machingamidzwa mese kubva kumunhu kudiki sai kusvika kumukuru sei. Naizvozvo ndichangotopa musoro neurongwa sekuchingamidzwa kwamaita. Ini ndinoda kuti nditauro zvishomanini pamusoro pemwana wangu Barbara. Regai nditange nekutenda Mwari tenzi vedu nechipo cha Barbara musi wa16 March 1974 chigamuchidzwa mwanasikana yeye mukati menyika ino. Akawe mwana atakarerawo tikachengeta akakura akabva pakunzi Barbara akanzi mai Sharon, akabva kunzi mai Sharon akanzi mai Ashley, akabva kunzi mai Ashley akanzi ambuya vaRomeo kusvika musi wa16 October unowe ndiwo waadaidzwa naMwari kumusha kumusoro. Barbara mwana ange akazvarwa mumhuri ine vana vapfumbamwe, vasikana vatanhatu, vakomana vatatu. Pari zvino Mwari vari kukohwa mukati memhuri yedu iyi. Pavasikana pa6 tasarirwa nevatatu, pavakomana tasarirwa nemumwe chete. Tinoda kuti mucherechedzo werufu sekukohwa kurungoitwa chiyeuchidze nemucherechedzo kwatiri tose kuti ndo nzira yedu kwatichafamba nako. Saka tinoda kungotora nguva nekutenda kupa matendo kuna Mwari nenguva yavakatipa neupenyu hwaBarbara nezvipo zvaatisiyira zvevana nevazukuru. Ndinodawo kuti nditore zvakare mukana uno kutendawo nekuchingamidza kunyangwe ndisiri ndakamira pakutenda vanhu. Sinoda kuti ndingotendawo vesangano weZANU-PF nekupawo kuzvipirawo kuuya kuzoremekedzawo mwana vangu vachimuchingamidza. Ndinofumbawo zvinoshambadzirawo kunaka kwekuva mumusangano nekuti mwana anga achitisiyawo achiti chamboenda kumusangano zvinodai kuri kuti sanhasi tozoona vamwe vacho vasipo zvaizotipawo kukahadzika zvakanyanya. Ini Barbarawo semwana wangu, mwana wandaiziva mukurarama kwake, ndichimuziva nana ara vatatu, unove rukudzo, rudo nerufaro, ndo zvandaimuziva nazvo. Kana zvichipesanawo nemamwe mararamiro aiita mukati meupenyu kune vamwe vanhu, asi ini ndo maziviro andaiita mwana wangu. Zvino ndinoda kuti nditi aiwa nenguva iyo yatakave nayo, nekukudzwa nekudiwa nekufara kwatakaita, Mwari pavatisvisa wapa tinongoti dai Mwari vazomunzwira nyasha kana pane zvavakakanganiswa mukati mekurarama pano pasi vaizomunzwirawo tsitsi vagopawo chenjedzo neungwari kunesu tasara kuti titsvagewo nzira dzavo tigozokwanisawo kuva nemafaro asingagumi. Ndatenda. Mazvita baba tinokutendai nemazwi enyu. Munguva ine takuda mai weKwaSangarwe, mai Muomba weKwaSangarwe. Ita henyu ita mponesi izvo munoda muri mumbi ndiri wedombo ndiumbe tenzi sezvo munoda ndakamirira ndakatiwira pamusoro iyi sabhuku chimutiwa pamusoro iyi
mwana Sangarwe pamusoro iyi wekagwere dema pamusoro iyi wechita chake pamusoro ishamwari dzaBhabhura. Inini samai vake Bhabhura ndasimukawo mukati meirori zuva guru, zuva rekupedzisira kuonana naBhabhura tichitaura naye ndichipa kutenda kune chaunga chese chaungana mukati menzvimbo ino kuperekedza mwana wangu Bhabhura. Bhabhura munhu akanga aine rudo, Bhabhura munhu aifara nevamwe, Bhabhura aisachengeta chigumbu, Bhabhura munhu ainge akasununguka. Saka ndinotenda kune chaunga chese chaungana neveZANU-PF waifamba nawo wachienda kumisangano yakasiyana siyana. Munhu akanga akasununguka, aisadadira munhu. Ndinoti hangu wese wauya nemwoyo unoda kuzoperekedza mwana wangu Bhabhura, ndinokutendai. Ndoti zuva ranhasi ndo zuva rekupedzisira kuti tisangane naBhabhura. Ndinoti hangu naiva yakwana kubudikidza naJesu Kristu tenzi wangu. Amen. Mazvita amai nemazwi enyu. Patichasvika pamasawira, paanopedza masawira tikuzosiyira kune veZANU-PF ndo anozopedzisa. Takuda tete mai Mombeshora. Mazvita nekulipa mukana iyoyo pamusoro mufundisi, pamusoro vasabu, pamusoro ichita chose chiri pano, tisasarambe tichitaura mumwe nemumwe. Ndinotenda nekuungana kwenyu. Ini ndiri kurerawo mwana wangu Bhabhura. Ndiranga ndichambogadzirisa masi. Mwana wangu Bhabhura, zviri kubva kutaura mai ndo chaizvo zvandanichingoti mwana wangu anonakidza. Ini ndingangoti ndakuedhera nekungoti she was a comedian. Munhu aiti kana panenge pasina chifaro aitoti svika muchiti mufari. Kana dai manga muine zvamuri makonfliks ari kunetsai aisvikuita mugadzirisi. Saka chipo chaanga inacho tinongoti rudo, nokuti anga asingaone kuti apa pane chakati kana kuti ambotarise kuti zvakamira sei, aingodewo kuita munhu anongogadzirisa zvinhu. Saka tinongotenda kuti takati ine mwana akadai mumhuri, asi nesuwo tinoshuvira kudai tadaro sai. Saka ini ndinotenda nekuona kuti mwana anga achiziva kuti ukaita munhu kwai zvinhu zvese zvinoita zvakanaka mukati memhuri. Saka tinotenda nekuungana kwenyu manguya mese nekuda kwezvaanga achiita, nokuti kuna vamwe vanotoshaya ungano yakadai, asi naiye tiri kungoona kuti aiwa adhonza nemaitiro ake wese wepati wechechi wechiite seune munhu wakewo anongogara munharaunda angori pano nekuda kwaBhabhura. Bhabhura aifadza munhu, Bhabhura aifadza umwe neumwe. Izvo zviri kutaurwa zvichigumburizva haina kana nguva yekuti kana dai wanhu tinogona kugumburisana, matanga asina time kumboswera akazvichengeta. Saka ndinozvitenda ndosiyirawo ipapo. Mazvita tete ngativaombere. Pamusoro sabhuku Chimutuwa, pamusoro mufundisi yechita chose chaBhabhura. Inini zvataurwa nana mai natete zvese zvanga zvichiitika pana Bhabhura munhu wese anozviziva. Bhabhura anga ari munhu akasununguka. Zvino nekusununguka kwake ikoko, Bhabhura achitanga kurwara, tichimutora achiuya kuHarare tichinomurapisa, taimbofunga kuti tinozvigona here, tinozvikunda here izvi. Asi nechido chake zvinhu zvese zvakangoendeka. Inini ndinoda kutenda wanin'ina wangu Pamela naBhabhura, Pamela naMemo Sumukai. Chita chose ndinoda kukumbira kuti munditenderewo wasikana. Wasikana akamira iwawa. Wasikana wakamira, hapana chaichaya Bhabhura kana akati aiwa ndiri kudasodza nederere rainotengwa chero achiritadza kuridya, asi chinhu ichocho chinenge chadini chawanikwa. Kana akataura kuti kuchiremba kwachiremba kukanzi kuri kudiwa zvakati, vasikana ivava vaimira. Vasikana ivava vakamira, vasikana ivava. Tizotenda zvakare murume wangu waMukadiro wakanga wachitipa pekuchengetera muramu wavo,
tikasvika pakuchema tiripo tichizosvika tichisumuka tichiuya kunokumba. Ndinongoti hangu iyaya tivasiya mazvita mukoma, tinokutendai nemazwi enyu. Mwari azokuitirai zvakanaka. Takuda muning'ina Pamera sekuru Sangarwa vachigadzirira. Pamusoroi Sabhuku Chimutuwa, pamusoroi mufundisi, pamusoroi chita chese chaBhabhura chiri pano. Ndinoda kukutendai nekuunganira Bhabhura. Sekufara kwaita Bhabhura kune munhu wese zviri kungooneka zuva ranhasi kuti pano pakazara kuzarira Bhabhura. Ndinoda kutenda mukoma wangu nenguva yatakararama nemi, tichigara nemi pamakarwara kusvika muende kusvika tiparadzane nemi. Takatanga kuchengeta mai Sharon wachirwara January last year kusvika wachiparara musi weSaturday. Bhabhura anga asina zororo mukati meupenyu hwake. Bhabhura airwadziwa zuva nezuva, asi ukasamubvunza airamba akanyarara. Aisada kuti anyatsobude pachena kuti ari kurwadziwa. Waizongoona dzimweni dzenguva ongofuga musoro woti ko kwakanaka here nhasi, woti aiwa mainini chiiko, handini ndoda kukotsira. Saka ndinoda kungotenda hangu kuti takagara tikachengetana mukurwara, hatina mbobvira tatukana kana kuti tinotsamwidzana kuti iye aitsamwa kuti munin'ina wangu kana kuti mukoma wangu wanditadzira. Ndinoda kungozvitenda izvozvo. Ndinongoshuwira wazukuru wake wangatigara nawo mumba, warasikirwa zvakanyanya Stereki nagogo wavo. Nazvino ndinoshaya kuziva kuti wachanga wachiziva kuti gogo waripi. Kamwe kacho kari kubva kangoti gogo wakaenda kuchipatara, wari kuchipatara. Gogo wasirei foni yavo, makaisirei foni yagogo iyi. Ndinongoti Romeo Ruru, gogo wenyu hapasisina, hamene kuti tichakwanisa here kuti tikuudzei nenzira ipi kuti gogo hapasisina. Ndinongoti handataura naandasiya. Ngaakomborwe muzita rinogara nekusingaperi. Amen. Mazvita nemazwi enyu. Takuda sekuru Sangarwe. Ndake ndiri pamusoro wandikuongowa mapuranga, pamusoro mufundisi wangu, pamusoro sekuru Sangarwe, pamusoro muregwa Gorodema, pamusoro chita chese chiri pano chaBhabhura. Inini ndakamirira vana sekuru. Ndinoda kutenda Mwari nekuva takawana mukana wekuwana Bhabhura mukati memhuri yedu. Bhabhura aive muzukuru wedu aidadisa kwatiri, nekuti pese pataisanganawo kana nematambudziko kana nerufaro, taiona Bhabhura akamira nesu nguva dzose. Zvinova zvinhu zvikuru chaizvo semuzukuru. Aizomhanya-mhanya achiita kuti isusu vana sekuru wake tive takarerukirwa chaizvo. Saka Bhabhura aive muzukuru aive neruremekedzo rukuru kwatiri isusu vana sekuru wake nanambuya vake kumusha kwakabva amai vake. Saka toda kutenda Mwari naBhabhura wakatipa. Ndoda kutendawo vazukuru vese vekwaGorodema makabatira pamwe chete, vana Pamela, vana Memory, nana Sisiria, nana Devi, kuti kurwara kwaBhabhura kusanyanyonedzi chaizvo. Saka toda kumutendai. Mwari amukomborerei, Mwari amutungamirirei. Inini hangu ndakakura naBhabhura, engari mudiki kwandiri, asi ndenge ndichiti pamwe ndichataura zvinenge zviri pamwe pangu, asi ndiri kuona kuti maybe it's not necessary, nekuti tese tinozwa kwakabva Bhabhura. Bhabhura pane zvakaitika kumashure achiri musikana, zvinhu zvakatinetsa isana sekuru wacho zvakazoteerera zvacho. Anenge angari munhu aidawo kuti upenyu hwake hunyatsoite sei, hunyatsomire zvakanaka, asi nekuda zvakaitika probably zvakakonzera zvakati wande muupenyu hwake. Asi inini ndichikura ndakakura naye ari muzukuru akanaka chaizvo, asi ndoda kumutendai and zvakazogadzirikawo here and there. Asi dai zvaibvira kuti zvakadaro zvinozikanwa zvese nawo nemuno Machimuto wazhinji wacho nevazukuru wangu zvisaitika, isusu sana sekuru zvakatirwadza,
taisazvitarisira asi zvakaitika, asi tinotenda Mwari. Saka ndinoti muzukuru wangu afambe zvakanaka. Mazvitenyu. Mazvita sekuru, ngatitendei sekuru nemazwi awo. Taakuda mwana mai Mamhunze Muning'ina Memory achiteera. Agara nazvino mudziwiri rimunamo nebazanarine. Pamusoroi wakuru wenzvimbo ino, pamusoroi mafundisi ari pano, pamusoroi ana mbuya nana sekuru, wana baba nana mai nevese vatikuta muzuva ranhasi kuti ticheme pamwe chete, tichichema amai vedu. Amai, chinhu chandanyanya waziva nacho, chinhu chekutaura chokwadi, kusatya. Paunenge watadza wanga wasinganyari kukuudza kuti apa wakurasika, apa wakuenda nepasipo. Pawakatanga kurwara, tese taingova netarisiro yekuti Mwari vanopindira, vachavarapa. Hapana anotarisira kufa, tinenge tichitarisira kuti munhu acharapwa akararama nesu. Asi nekuda kwaMwari, Mwari vanotora munhu nguva kana ichinge yakwana. Vana mai vedu vakabarwa vari 6-3 vatungamira. Chinhu chandakukumbira, madzikoma angu pamakagara, vaning'ina vangu pamakagara, hanzvadzi dzangu pamakagara, patichadzokera kudzimba dzedu, patinenge tichinamata paya, ngatichikumbirei kuna Musiki achitichengeterawo vatatu vasara, vasimudze basa parasirwa namama. Ndina hangu mashoko akanyanya kutaura, asi ndinongoti zororai mugare chiwa. Bonga mwana waRwizi, dzamara tisangane muupenyu husingaperi. Mazvita. Mazvita mwana, ngativatendei. Iye zvinozvi taakuda Muning'ina Memory achipedza Sawira wekuHarare achigadzirira. Ndi Jesu anoenda nesu kwese tinoenda, ndi Jesu anondibatsira muupenyu hwedu. Pamusoroi toda kungokutendai mese matikutawo kuuya kuzounganira sisi wangu, mese zvenyu toda kungokutendai kuti maita henyu. Ina hangu handina mashoko akawanda, asi ndinongoti kuna sisi wangu Mai Sharon, waita hako wandipa mukana wokuuya kuti ndizokuone zuva rekupedzesera. Nyangwe zvanga zvakaoma ndichingonzwa pafoni, ndaingoti nhai Mwari, madii mangomupawo simba, tiri kuzama wani, dai mangomuporesawo Mai Sharon. Ndakazombomhanya muna April ndikawaona ndikati Mai Sharon, kondisheni yenyu iyi kai iri kundirwadza. Zvikanzi aiwa zvatova nani, handina kugara ndikadzokera. Mai Sharon, zvikanzi aiwa ndiri kuda itai kuri kwadhokta kuri kudiwa chakati, wasikana mhanyai tichiti pamwe zvinoita kuti tione kuti izvoni pamba pane Warora waripo, asi Mai Sharon vanga varipo pamwe chete neWarora, asi tinenge tichingoziva kuti varipo sisi kumba, varipo mumba mamai vari kuvhura dhoo. Saka zvakaoma. Ndinoda kutenda Sahwira akazochengeta Mai Sharon wauya kuHarare, vanogara kuHarare. Ndinoda kuwasimudza Mai Miriam pamuri papo. Mai Miriam waisimudza Mai Sharon, nyangwe ndisina kuzviona asi ndaizvinzwa. Mai Miriam yaipano, toda kukutendai. Mukadzi uyu aijima Mai Sharon nguva yekupedzisera kuti wamhanye muchipatara, wamhanye waonekwe nguva yekupedzisera. Zvinzi Mai Sharon, muri kuona nekutetepa kwawakaita uko, asi wakavatakura wega. Hanzi wakanga wanyamura, wakangoenda naye kuti wakwanise kubatsirwa nguva yekupedzisera, asi zvakazoramba. Ndinongoti Mai Miriam, handichazivi kuti ndinokutendai sei. Handizivi kuti dai Mwari wagona kukuitirai zvakanaka mukati meupenyu, makatibatsira zvakanyanyisa. Waisakwanisa kuswera kana kuita mahours wasati waenda pano kunoona girini wavo. Saka ndinoda kungokuvatenda.
mwaita henyu mai Miriam. Ndinongokutendai, ndo mazwi angu ekupedzisira. Ndinongoti mwana wamai wangu famba muri zvakanaka. Nerimwe zuva tichazosangana. Mazviita nemazwi enyu tinokutendai. Shuwa usawira ndo zvaunoita. Tisaita pasawira nguva. Toda kupawo kwachingosho wana baba waSharon. Kana wanye mazwi ekutaura kwachingosho. Tanga tisinaidi kuanyira paprogram asi tawana zvakafanira kuti wana baba waSharon kana wana sekuru kana vari pakati pedu. Pamusoroi ndokumbirawo mufundisi Masvaure mumbotidenherawo karwiyo. Baba ndi baba, baba ndi baba, baba ndi baba, ndi baba ndi baba, baba aiwa ndi baba. Riripo zuva randichasiya nyika ino, Mwari wendiyambutsewo rwizi. Mazuva acho atopera, ndakatarirwa. Mwari we, rwizi uro baba toka. Pamusoroi sabhuku emusha uno, pamusoroi wakuru wese vari pano, naishe wedu Chendambuya nemi mese muri pano. Ndiri kutenda chaizvo neungano iri pano pamusoro pemudzimai wangu anova ndiwo mai Sharon. Ndinokutendai nerudo rukuru rwemuri kuita pakuchema mai guru wangu. Mai guru wangu waive nerudo, wanga wasina chakaipa pamusoro peupenyu hwedu tese tiri panapa. Taiwafarira zvikuru. Ndinokumbirawo kuti kufa kwaita mudzimai wedu newe Sharon, tinewe hatikurasi, uri mwana wedu. Ngatirambei takabatana sekubatana kwetakangoita pamwe chete nana mai wekumudzimai wangu, pamwe chete nana mai nini waSharon, nana mai guru waSharon. Ngatirambei takabatana, hatirasani. Tinoramba tichitakura matambudziko pamusoro pemwana wedu Sharon. Pakufirwa kwaitwa namai wake paine chakuremera Sharon, unoya wakasununguka pamwe chete nana mai waSharon. Sunungukai kwetiri, tiri wana baba wedu. Ndotenda hangu nemuzita raJesu, amen. Mazvita baba waSharon ngatiwatendei. Munguva ino taakuda sawirwa kuHarare, achipedza sawira Chikuwe. Pamusoro vabereki, pamusoro vese vanhu vakatikuta vari pano panzvimbo ino, ini ndinorwadziwa zvikuru naBarbara, munhu wandaishamwaridzana naye kunyanya. Ndasingagonoswera ndisina kumuona. Chaanenge achida aifoona mai Miriam svika kuno. Mai Miriam ndiitowo so gumbo rangu iri ndimbondiswatanudza. Mai Miriam chimbondirabhawo apa. But taitarisira kuti tichange tiinaye. Asi ndinongoti kwauri Barbara, wanditiza, zorora murugare. Mazvita sawira, toda kukutendai nerudo rwenyu, mari akuitire zvakanaka. Sawira Chikuwe. Ngatisekererei tose. Haleluya, haleluya. Tete Fiona, fambai muye. Waenda kupi? Tete Fiona waripo here? Iyi nguva indogona kutombomira kana kuti pane zvenge toda. Waripiko? Alright, Maikudzi uya pano. Aiwa, tinozotangira ipapo. Panguva ino tinomboda kutanga nekuimba handiti. Tichazoonana, tichazoonana baba, tichazoonana, tichazoonana, tichazoonana. Baba tichazoonana.
inini mborambe makamira nguva yasavira imwe nguva ndigetikirasha pamwe pacho anogona kupiwa nguva asi panguva ine isusu tiri kukumbira 10 minutes dzakakwana idzi hadzina munhu anotidzivisa nekuda kwekuti Bhabhura takararama naye kwenguva yakareba mukati memusha wedu akaita zvidhabhudhabhu nesuwo pano tikutarisa kuita zvidhabhudhabhu handiti ndisandakanganwa ndine muzukuru wangu amai Charamba waripo here mai Charamba famba uye kuno famba mai Charamba ngatichingamidzanei vanhu vese venguva ari pano venguva asina rudo panguva ino fambai vana mai Charamba panguva ino ndomungati tine nguva yatakafamba mitunhu yakati rebei tichifamba zvakasimba ndofunga panguva yapera ndakambenge ndada kuti zengezenge zvangu pamusangano but ezvinezvi ndakadzoka zvine simba. Haleluya! Mai Sharon takamira nawo zvakanyanyisa panguva ino ngatimbosalutei mai Sharon. Ena tokumbira handida anokosora handida anozunguzuka asi panguva ino twakumboremekedza gamba rinonzi Bhabhura gore dema raive gamba paupenyu hwedu zvakasimba saka ndokumbira runyararo rwakanyanyisa tese handida anoseka ngatinyararei kwemaseconds. Dai Mwari atiitira zvakanaka iri gamba tine tarisiro yakanyanyisa kuti mai Sharon vanotiitira zvakanaka panguva ino maikudzi kana kuti muzukuru ndokumbirawo songo inotambika pano toda kutambira Bhabhura kune vamwe vanohwanda makanzwa vazhinji vachidaidzira pano kuti Bhabhura sawira wake ndinoti pakakombozwa masongs pano manheru vanhu vakaimba zvakasiyana siyana hazvina maturo pasi pano asi panguva ino tiri kugadzira chinhu chakanaka kuna tete Bhabhura chinhu chakanaka mumusha uno nekuda kwokuti hatichazivi kuti pana pachasiyiwa painani hamene kuti muchandinyararidza sei asi tarisiro yangu ndiri kufungidzira kuti ndokunga muchandinyararidza vanhu vekagore dema nekuda kwokuti musha unoyu unogona kuva watotiremera kuti uye muno mumusha nekuti uyenga ari echa mumusha medu asi naizvozvo ndine vamwe ndiri kutarisira kurukuruta kuti zvitiitire zvakanaka panguva ino tinokumbira kuita zvinhu zvakanaka handifungi kuti tete memo yaimumbotisakuriro rweo runotambika tatisaruta gamba engarisahwira wemunin'ina wangu mai Charamba wakafa asi hazvirevi kuti kambani yese inogakasa. Amen kwa amen. Kana ndichichema ndoda munyaradzi kana chema kana ndoda munyaradzi aiwa kana chema aiwa kana chema kana chema ndoda munyaradzi kuti chema kana chema beria aiwa kana chema kana aiwa kana chema kana ndoda munyaradzi kana kana ndoda tambira kana kana munyaradzikana ndisite munyaradzikana munyaradzikana zvinzwa tikaona rwaivhi chairo kara yaro hatiiziba asi mukane kara yefaina rwaivhi ndiyo kara yake. Haleluya! Saka ndikuti ngatizoone makara akanaka anoonekwa musi wekupedzisira. Mwari atiitire zvakanaka munguva yatakuda mukwasha changwara
mukwasha ndoyetakuda veZANU-PF vachigadzirira pamusoro ivaridze nzvimbo ino. Ndinoda kutenda vose vauya kuzondibetsera kuchema mai vangu. Chinhu chinorwadza kurasikirwa namai panguva ino. Mai tinoziva kuti mai vakakosha, vanokuisa pamwoyo. Asi nhasi ndarasikirwa namai vangu. Ndinoda kutenda vose vaichengeta mai vangu kusvika pari nhasi. Ndatenda. Mazviita mukwasha, tinokutendai nemazwi enyu. Takuda weZANU-PF. Pamusarei tiri kukumbirawo runyarare kune varume vakagara uko. Handitika chekutanga tinotanga nekuzivisana. Ngozi vamwe vangazoti zvazvipi nepanhamu ZANU-PF yakukampena kwete. Ndo zvatinoita panenge pafa nhengo yedu. Ikodzero kunhengo dzedu dzese takadzitaurira kuti mukenge maenda kumusha kwenyu munondoudza kuti shamwari dzangu kwandinoswera wanouya wachiita zvawanoda zvandaiswera ndichiita naoko. Tiri kuitira wemakuhwa wanonyomba wanozofamba wachitaura kwavasina kuswera nezvisina kuitika papi. Tiri pano kuiga gamba redu ratakafamba naro, saka takumbopinda muprotocol yeZANU-PF. Haamberere ZANU-PF. Haamberere ZANU-PF. 2023 5 million votes ijipe. 2023 5 million votes ijipe. Pasi nemhandu. Pasi nevanopikisa hurumende. Mazviitai. Regai nditi. Mazviitai. Tichifambidzana nenguva yedu. Pamusoroi. Ndikuda kutaura kanguva kadiki. Tichifambidzana nenguva yedu. Kubva inini Bhabhura ari mumba umu. Kukama ndimbuya ndo wabara mai wangu ini. Mai wababa wangu. Anditi saka ndiri muzukuru pano ndozvitiche touya kumusangano. Ndane 33 years ndiri mumusangano weZANU-PF ndichitungamira ndagurupwa naBhabhura kumusangano kumayouth. Tikarova tese 30 years kusvika izvozvi washaika wakumain wing waine chigaro chefinance ndo wenga wari treasure wedu. Ini ndiri pavice chairman wamberewere wachishaika tichizosvika pakutungamira marumwezuro ano pachiitwa maelection ndichienda pavice. Wachisuka wabatikana wangadai wari pano wariwo wangadai wakamira pano. Zvino hama dzangu regai ndikuudzei chinhu 1 chamunofanirwa kuenda muchiziva kubva muzuva ranhasi zvichienda mberi. Kusimba uko tenge takaita mukati memusangano weZANU-PF ndo wenga wari tetawo, wenga wasina mangwana. Tiri kutotsvaka replacement apa. Tarasikirwa.
kumusangano tarasikirwa, takabvumburudzwa isu tese tikatorwa zvikanzi tungamira apa, asi ndainge ndakangotsikwa mumashure. Wakuita sei? Zviri kufamba zvakadai, chikonzero chii? Kana vaine maZANU-PF ari pano motokunya, pari kuda replacement apa zvinu. Pari kuda munhu anomira kuti musangano wedu urambe uchienderera mberi. ZANU-PF pasi pasine mhandu. Munobona zvandiri kuona panapa? Dai mbuya wangu akarara mumba umu wariwo wari kutaura pano, wamwe wasi kusimudza zvibhakera, maigona kudzingwa nekuti musangano wenge wakawapinda, wakange waona zviri mukati memusangano. Baba namai, ndiniko mureti masango mandikangano. Baba namai, komureti masango mandikangano. Baba namai, komureti masango mandikangano. Baba namai, komureti masango mandikangano. Taizwa zvakuendeka, kunyange maopposition akauya ina atinombomira pamberi paini. Waitungamira iyo, waingotaura shoko rimwe kuti muone zvese zvinoita maopposition zvekuitira misangano mudzimba, manheru, chichi. Waityatetawo nenguva yedu, ndine urombo nenguva yedu. Ndinokutendai mese mabva kumativi mana akasiyana siyana kuuyawo kuzotibatsira kuperekedza gamba iri. Ndaizokumbirawo ndakundogara pasi kuti kana mune hama dzinofamba nemusangano chibvai madzibvunza, because pane pamwe pacho isu hatisiko bvunzi, hatisiko di, nekuti inenge iri nhengo yedu. Zvakafanana kumba kwangu inini, chechi inouya chimira ipapo, wedzidza rekwangu wandomira wari pano, asi musangano unenge uri chii? Uchitatungamira. Ndo zvandakada, ndo mandiri. Takaona kuti tingouye tichingowawata zvatiri kuita izvi hazvitibatsiriba. Dzimweni dzenguva ndini zvamagara mazuva ndiri murombo, kumba kwangu kunenge kusina chinhu. Saka tiri kuti munhu wese anozvipira kuti ndiri weZANU-PF tingati beria kana kuti isociety, tinobvisawo dhora kana 5 lita yechibahwe kuchemawo mumwe wedu watanga tichiswera naye. Handitika? Saka panapa tine mari yatakontributa, yatabvisa, iri kubuda pa $35, koita 700 bond, koita 1 bag rechibahwe ne3 ma5 lita. Ndo zvabva kumusangano weZANU-PF. Handitika? Ndizvo izvi ndakubva ndazvitambidza baba vemusha uno, ndo wachaziwa kwazvinosara. Handitika? Vazviitai. Okay, ndiri kuita ndichiyeuchidzwa. Tine musangano weZANU-PF waMasaka wakatitengerawo zvandakauya nazvo manheru 4 liters yecooking oil. Koita chairman wedu waChisuko wati varume vari kumakuwa vabatsirikanai, waunzawo makesi emasupa nekireti yemasikati kuti zvinge zvichifamba. Mazviitai. Mazvita, tinokutendai, Mwari akuite zvakanaka, apfuure mberi achikubatsirai. Munguva inoita kuenda ndeyekuti sabhuku wedu nababa wakwagore dema wasati akumakuwa. Saka izvozvizvi taakuenda munguva yechechi service. Ndetakupa mufundisi wedu tese tigatsikane
tinzwe shoko riri kuuya kunesu, harichauyi kuna mbuya Bhabhuraba, raakuuya kunesu. Ameni. Saka takumugadzira takudzorera nguva kuna chechi leader wedu. Ndiri munhu chaicho mbondomberera iwo wakomana. Mazvita nenguva yatanga tinayo nguva yeumbo, nguva ino ndakuipa kuna Reverend. Tingapedza nguva tichisiya zvakanaka zvichienda, saka ngatidzosere nguva kuna Reverend. Mubati wechigaro pamusoroi, sabhuku wenzvimbo ino pamusoroi, wemhuri yekwagore dema, hama neshamwari newese wanoremekedzwa, girai nditi pamusoroi. Ndiri kupawo kusurukirwa zvakanyanya neumwe wabviswa pakati pedu, Greni. Asi uyai tiziwe sevana vaMwari kuti mazuva anoverengwa, nguva dzinokwana. Haleluya. Regerai ndiimbe muimbi wandoda kuimba pano, ndozoverenga manzwi. Ndapedza kuverenga manzwi ndichataura, ndapedza kutaura ndichazokumbira mufundisi Chitiyo muchizonamata. Inzwa mweya wangu, muponesi wako ari kuti zvino iwe unondida here. Zviro zvese pasi zvinotsakatika, asi rudo rwangu haruzopinduki kuti ukarasa iwewe rudo rwakadaro, unoraswa ndiini, unochema kwazvo, iwe unengu nguwazvi. Ndatiwai dzita munhu kwaye kuti uchiramba, kuti uchiramba une pfumvu huru, hauzi woyere iwe kuti zvakanyorwa, haiwa kutiwa wanote wachatonga pasi, wachatonga pasi, kutiwa wazopedza iwewe basa rako pano, iwe uchatonga nenini pachigaro. Ndoda kuverenga manzwi ari kubva kuna Johani chapter 10 pavhesi 1 kusvika pavhesi 21. Johani chapter 10 pavhesi 1 kusvika pavhesi 21. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, uyo asingapindi nepamusuo mudanga rehwai, asi anokwira nepamwe imbavha negororo. Asi munhu anopinda nepamusuo ndiye mufudzi wehwai. Mugariri wepamusuo anomuzarurira.
hwai dzinonzwa inzwi rake pakudzidaidza kwaanoita. Anofamba ari mberi kwadzo, hwai dzichimutevera nokuti dzinoziva inzwi rake. Hwai hadziteveri mweni kwete, dzinomutiza nekuti hadzizivi inzwi rake. Jesu akareva uyu mufananidzo kwavari, asi havana kuziva kuti zvaakanga achitaura zvinorevei. Zvino Jesu akataurazve achiti, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, ndini musuo wehwai. Vose vakanditangira kuuya imbavha nemakororo, asi hwai hadzina kuvatevera. Ndini musuo, kana munhu achipinda nepandiri achaponeswa. Anogona kupinda achibuda achiwana mafuro. Mbavha inouya kuzoba nekuuraya nekuparadza chete. Ini ndakauya kuti ndidzipe upenyu, upenyu hwakakwana. Ndiri mufudzi akanaka ane chido chokufira hwai dzake. Uya ari muranda haasiri mufudzi, uye haasiri muridzi wehwai, nekuti akaona mhumhi ichiuya anotiza achisiya hwai. Saka mhumhi inobata hwai ichidziparadza. Muranda anosevenza anotiza, nekuti anongova musevenzi chete, haana hanya nehwai. Ndiri mufudzi akanaka, ndinoziva hwai dzangu, nehwai dzangu dzinondiziva. Sezvo Baba vachindiziva neni ndichiziva Baba, ini ndinoda kwazvo kufira hwai dzangu. Ndinofanira kudziunzawo kuti dzinzwe inzwi rangu, kuti kuzova neboka rimwe chete nomufudzi mumwe chete. Saka Baba vanondida nekuti ndinorasa upenyu hwangu ndigohutorazve. Hakuna munhu anganditorera upenyu, hakuna munhu anganditorera upenyu ihwohwo, asi ndinohurasa ini pachangu, uye ndine simba rokuhutorazve. Uyu murayiro ndakaupiwa naBaba wangu. Kupesana kwakamukazve pavaJudha nemhosva yemashoko iwayo. Wazhinji wakati, ane shawe, anopenga, munodireiko kuteerera kumunhu akadaro? Asi vamwe vakati, aya handi manzwa anotaurwa nemunhu ane shawe kwete. Shawe ringasvinudza meso ebofu here? Shoko raMwari kuvanhu vaMwari. Ameni. Tauya, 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 oh tauya, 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 oh tauya, tauya, oh tauya, tauya, nemoyo yedu, tauya, oh tauya, oh tauya. Pasi pechigare ochenyu vanhu waka akotsamawo oko enyu ane simba ndiwo anotidzivirira zvese Tauya, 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 Jesu tauya, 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 Baba, tauya, Jesu tauya, tauya, oh tauya. Give me,
regai nditendewo mhuri yekwagoredema mandiyanisawo mukana uno wekuti nditaure muzuva rekupedzisira ragreni. Chinhu chiri kundinakidza, chinhu chimwe ndechekuti mukana wakashayikwa nagreni dzimweni dzenguva wekuuya kozwa shoko raMwari munguva yaakanga achikukwanisa, iwewe ndiwe wagadzirirwa kuti uchirizwa. Seri kwegowadi kana hakuna munamato, asi nyaya yekunamata Mwari nyaya yekutendekwa inotoitwa tiri vapenyu. Taura ari pasaidhi yekuti zvese ungaita tichindotendeukawo kweupenyu hwako kuna Mwari. Regerai nditende. Ndapera zvakanyanya nekuteererwawo kwandaitwa. Chaita kuti munditeerere ndapiwe simba nemhuri kwaGoredema kuti ndiitewo zvendinoda ndiri pano. Greni munhu andaiziya waidhiringa. Aidhiringa. Handizvo here? Waidini? Waidhiringa, waimwa. Akatomboita kabruwari pano. Akatombobruwa. Danyepe? Amen. Asi ndiri kuti inguva yekuti tive nesarudzo yekupa upenyu hwedu muna Kristu. Haleluya. Jesu ari kudzidzisa, ari kutaura nemutauro usikunzwisisika anonzi maparables. Ndipo paari kutaura kuti ani nani asingapindi nepamusiwo imbavha negororo, asiri mbavha negororo anopinda nepamusiwo. Ende kana akanga apinda nepamusiwo akanga mukati makadaro vachengeteka. Amen. Nekuti mudanga raari kupinda rinenge rakavakirirwa roita musiwo umwe chete. Kana ukange uri mukati makavakirirwa zvinotava kuti vaane security, vaane safety mauri. Amen. Ndopaanoona kuti ndataura hangu zvandataura izvi asi vanhu havana kudini ba, havana kunzwisisa. Ndopaanotsanangura kuti ndanga ndiri kukuda kukuonesa iwo hangu kuti inini ndini gatekeeper anokwanisa kukunongedzerai kuti mupinde kuna Baba anounza ruponeso. Wakanditangira kuuya imbavha nemakororo, inini ndiri mufudzi akanaka nesimba rekutungamirira hwai dzake kudzinongedzera kwakakodzera. Vanotsanangura vanoti kuPalestine hakuna vafudzi vakafanana nevetinoziva vari kuno. Ataura Jesu ari kupe mufananidzo wezvinhu zvaanga akagara ainazvo. Zvikanzi basa remufudzi ngerekumira pamusiwo, ngerekuti kana hwai dzaakubuda kuenda kumafuro kana zvinoendeswa kumafuro anotungamira ari mberi. Paari kutungamira ari mberi ari kudziendesa kwakakodzera. Asi isusu vafudzi venhasi dzedu hwai tinotanga nembudzi tinodzitungamidza ipi mberi, inini ndosara ndiri kumashure. Yari mubatsiri wedu dakarana zvino mudziviriri mune honamo nebanza rarwini
tauya Mwariwe tauya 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 oh tauya tauya oh tauya tauya nemboyo yedu tauya tauya oh tauya munhu asingapindi nepamusiwo achipinda nepamwe imbavha negororo ndiro soko randauya naro kuti ngwarire mbavha ngwarire mbavha hanzi basa rembavha amremo ende mbavha kana ichiuya haikutauriri kuti ndiri kuuya panguva yakati ndanga ndiri kurwadziwa nezuro ndiri kupangidzwe rimwe basa rakaitwa ngembavha minoti zvakaitikepi kune munhu ane huku dzake dzemazai chaanomuka the next day kuona mbavha dzauya dzagure misoro ndo yasiwa yaradzipe muchikwere huku dzese mitumba hamuna mbavha zvino ndabva ndatarisa ndikati kune dzimwe dzatakatoziya nedzimwe dzinoti dzikauya parufu munhu atobatisise mabhegi nemafoni ngekuti imbavha umweni ndiye anoti kana akatopfuura nepamusha penyu munhu utosara muchitaridza kuti zvinhu zvakaringana here nekuti imbavha handinengeri netutu mabhaso asi kune dzimwe mbavha dzandida kutaura nezvadzo ngarira chinhu chinokubira mufaro wako ngarira chinhu chinokutorera rudo rwako ngarira chinhu chinoparadzanise ukama kune mbavha dzauya dzimweni dzacho dziri kuuya sewafudzi dzakapfeka makushe ehwai asi mukati tiri mhumhi don't trust munhu nokuti ukatomona anotogesa-gesawo dzimwe dzenguva kudai ndini asiri mbavha mbotaura pasaini kuti iwe siyana nemumbavha wako regai ndibvunze ndiri kuti kana tisiri mbavha tiri pano zvinhu zvatiri kuita tiri kuzviita zviri straight here kune dzinova dzakangwara mbavha ndiri kuda kungobatsirana nenharaunda iri pano kuti mwari ngavatibatsire tiregere kuwa mbavha dzinobira vamwe mufaro wavo dzinobira vamwe rugare rwavo dzinobira vamwe mbavha inouya kuoba nekuparadza asi jesu vari kuti ndakauya kuopa upenyu kana dai muri kumusangano kwenyu pasine mbavha munoziyana pakati penyu apa kuti kuna musikasvitsi matisheti eseba iwewe manje wachitukisa chigaro chiri kumusoro ngeumbavha hwako chazi chisvike kumunhu ngachisvike kumunhu chazi chibhenefite munhu wese ngachibhenefite munhu wese mbavha ino yakoba nekuparadza asi jesu ari kuti ndakauya kuopa upenyu hwakadini hwakakwana mai vaweyo muna upenyu hwamwe makauraya imweni hamunyariwo here kudanana ane murume wangu muchiyatsozota vandi baba vari dairavo mashingireni mai vayeyo mashingireni